Esther chapter 4 from verse 6. Rega yonde acknowledge nokupa remekedzo kuchechi body yepano neuyu mukana wakadai Mwari vekudenga ngavarapira chokufudza iberi muzita raJesu. Amen. Tabereka shoko la Mwari kuna Esther chapter 4 verse 6. Ipapo Hataki akaenda kuna Mordekai padare reguta rakanga riri pamberi pesuo ramambo. Mordekai akamuudza zvose zvaakaitirwa nokuwanda kwemari yakanzi naHamani kuti uchaisa muzvivikiro zvamambo kuti vaJudha vaparadzwe. Akamupawo mashoko orunyoro rwechirevo chakanga chatemwa paShushani chokuti vaparadzwe, kuti achiratidze Esteri nokumuzivisa izvozvo. Akamurayirawo kuti apinde kuna mambo amunyengeterere nokukumbirira vanhu vose kwaari. Pa9 Hataki akandoudza Esteri mashoko aMordekai pa10. Ipapo Esteri akataura naHataki akamupa shoko rokundoudza Mordekai akati, varanda vose vamambo navanhu vamativi enyika dzamambo vanoziva kuti ani nani, kunyange murume kana mukadzi, kana akapinda kuna mambo muruvazhe rwomukati asina kudanwa, kunongova nomurawi mumwe woga kwaari kuti aurawe. Asi kana mambo akamutambanudzira svimbo yendarama uchararama hake. Asi ini handina kudanwa kuti ndipinde kuna mambo mazuva ano 30. Vakaudza Mordekai mashoko aEsteri. Ipapo Mordekai akavarayira kuti vapinde. Ipapo Mordekai akavarayira kuti vapindure Esteri vati, usati iwe uchapukunyuka mumba mamambo kupfuura vamwe vaJudha vose, nokuti kana iwe ukanyarara chose nenguva ino vaJudha vachabatsirwa nokurwirwa nomumwe mutoo, asi iwe neimba yababa vako muchaparadzwa. Handiti zvimwe vakasvika paushe nokuda kwenguva inenge seino here? Ipapo Esteri akarayira kuti vapindure Mordekai vati, endai mukongere vaJudha vose vari paShushani muzvinyime zvokudya nokuda kwangu. Regai kudya kana kunwa mazuva 3 nousiku namasikati. Neniwo navasikana vangu tichazvinyima zvokudya saizvozvo. Ipapo ndichapinda kuna mambo kunyange zvisina kutenderwa nomurawo. Kana tikaparara ndaparara hangu. Naizvozvo Mordekai akaenda hake akandoita zvose zvaakarayirwa naEsteri. Mazvita tivaomberere maoko vachinogara pasi nokutenda ino kuverenga kwakaisvonaka ukadai. Amen. Munozati panapa pakamira wasu unozikanwa nekusekesa vanhu. Zvinobva zvarema kuti mushure mekunge vanhu vanga vachisekesa ndiwasu panobva patonetsa kumira. Toda kutenda ibaba mashezha muzita raJesu. Amen. Girls of Destiny, ndakaiona baba, ndakaiona pepa ichikuya namwari pepa. Amen.
chipo yedu favorite yani yaticha zvichireva kuti favor yaticha haina kugona kubvisa udofo mumusoro wemwana wavaida kunyange vaire nefavor asi udofo hwakaramba hurino vatenderi kutaura nyaya yefavor yangaichataurwa pano inoti ndakaiona favor ichiuya namari favor haitengwe nemari favor ienderwe kun'anga favor inouya
vanoiziva in and out wokuti mukasangana kuna Pretoria atanga zvokubvunza kuti makangwaya akazopera here aya kugwadza tiri Kristu nekuva kuti akakokudza kuti wakanga uine mama shamwe akakubvunza kuti asi unoziva ponzi yakanaka mashatira akakomeche kuti tiri akamhanya kuzobvunza kuti nhaiwe kopaimbe paungamitiswa mwana uye makazodii ndakabhendaza kuti muda zvekuita zvokwagota makazodii shamwari kune munhu anongotsvaga background but ndandikuudze kuti hapana asina yake because ukaona runako rwako dzingaruye ruchidisplayiwa pakawanda baba vakanga vagutsikana kuti choice yangu ndizvo Vashiti hasi akatora the title Mordecai ane basa guru raakaita kusvika ranyorwa mubhuku ramambo but harina kutora title yei look at the star Esther she is highly favored ndokubva vanzi pakati pavo vese vari 4 bhuku rikanzi hani Vashiti
zvikanzi kwete, zvikanzi toti hai Mordecai, zvikanzi kwete, zvikanzi ko mambo munhu mukuru mutekwa-tekwa. Bhebheri rinoti he was the king of all the Persian empire, more than 120 provinces, but he didn't qualify kuti anyowe zita. There comes a star anofamba achiti ndakaiona, ndakaiona baba, ndakaiona favor ichiuya namwari. Favor tobarati bhuku rose ngarichinje. Ndiri kutsvaga vana Esta vegore rino. Hazvinei kumhuri kwenyu kunoverengwa vangani, hazvinei kubasa kwenyu kunoverengwa vangani vane qualifications, but when it comes to favor, when it comes to the title, shamwari muna G. Rega nditaure ndichiti kana iri nyaya yetitle ine nyaya. Vana Kilimanjaro vaita vachafira mumvokisi. Chero akarohwa kweropa rikabuda notupukuta handibudi. Chaari kufira ititle. Ititle. Ukaenda izvozvi so kunyange kunenge wrestling unobva ana John Cena vachiti vakatarisana neyakambotaura namufundisi hanzi anonzani kwenu Big Show. John Cena anoti limiti yangu ndeyekuti ndiri mupfupi as compared to Big Show, but when it comes to the title ndinomiramira. Ndiri kutsvaga manhu evadzimai nevakomana nanababa vanotarisa Big Show, votarisa zvavari, but akatarisa mubairo, akatarisa title, akatarisa belt, anoti ndinomiramira. Izvozvi nhasi unokumbudza mabhora, kune mabhora magames ari kubuda iri panhamba 1 Manchester United, vanoti tinofira mumuground. Chiri kutsvagwa chii? Title yekuramba uri panhamba 1. Shamwari rega ndikuudze kuti never leave to live. Une title yamufanira kuziya kunyange wabva panopanika. Title yako ichamira sei? Esta anoti hazvinei ndiri nhevera, but ndapinda ndinobuda nayo title nekuda kwefavor yaMwari. Tiri kutaura nyaya yedivine favor. Shamwari rwira title yokurudzi rwekwenyu umbochinjisa kunzi havachisiri vemashami, varudzi dzimba rekwakati nderekunamata. Chikonzero nei? Paita Esta anoti ndinomira netitle. Usatarisa kufoira kwevamwe vese vakamutangira, but zvizive kuti because of divine favor that is upon you, une simba rokumira netitle. Kusvika rini chimapemedza munemadzira kurudziro kwedu mufunge kunoita challenge yekuti kubvira nakatete hakuna kana hwana akarorwa. I'm looking for Esther today who are ready to declare a new title. Vachashandisa zvinhu, vachashandura zvinhu. Kusvika riniko muchizviziva kuti chero mukabata mari yakawanda sei kudzimba rekwenyu, tarisai vana mukoma, tarisai vana sisi, tarisai vanin'ina, hakuna kana 1 landlord. Tiri kutsvaka munhu anoti ichokwadi pakanga kusina umwe akanga aine imba, asi zvakatangira pana Estere, zvakatangira pana Paida, zvakatangira pana Josephat. Chikonzero nei? Title. Muri kumbozikama nei? Don't underestimate the divine favor that is upon you. You can change the title of your whole company. You can change the title of your family. You can change the title of your environment. You can change the title of your neighbors. Taneta nogara chikonzi mazibha. Mazibha anoba. Tinokwanisa isi kushirira zvinhu kuti mazibha mazana haachami. Mazibha anonamata. Chaitika chipaita mhando yana Esther. Who are ready to change the titles? Amen. Rega nditaure ndichiti Vashiti paakanga ari queen akafunga kuti naimi chero ndiniwo ndiri queen mukuru tekwa-tekwa. Hapana chingandiwire, ende chikandiwira chinongozi ndicho chichazowa chano chandinoita. Rega ndikuudze shamwari, hakuna timu inofamba isina masapo. Ende rega ndikuudze shamwari, munhu kugara pabhenji hazvireve kuti hazive bhuku. Inyaya yekuti mutimu mune limiti yokuti unodiwa vanhu 11. So iwo ndowangowinirwa mukana wokuti utange kupinda. Ende hazvireve kuti garanti yokuti uchapedza gemu rese urimo.
timu ikawina kochi ndiye anoblema kana ndiye anoblema kana timu ikarusa zvakare ndiye anopiwa maruva kana timu yawina zvichirida kuti nyaya haisi pamune vatatu musamboswera muchivaya namavaya nyaya iri kuna kochi kuziva kuti timu yangu ndoiruma sei vadendani hama we belong to the winning team our coach is Jesus Christ nevandimuudze kuti ungandiona nhasi ndiri pedhe iwe wakatenga motikari ndiri mubhechi but chirikundifadza ndechekuti I'm within the radius I'm still hearing the voice of the coach I'm still obeying the command of the coach paanoona tisimuka ndinosimuka ndingandikuudze kuti chimwe chinhu choitwa nemasabu sabu haigare inenge chinobva nawe exercise nei achizvinzwa kuti anytime is tea time ndingakonzi ndinenge akupinda I'm looking for substitutes right now who are ready to take up your position mukaenda makapfeka rutisheti raya makabva naro kuzimbabwe riya apa rwasanga raka yaneri yeredi but atanga yakadirwa mukaka kumusana amati haimi aupira una basa rikaingofuraiva marasta saka zvikurasteti chidana marasta famba zveda apa pamarasta kamusuzvati pane munhu apa ipapo inomoraitirubigasika kuti urudziviwe pakuri kusvika ipapo vanhu vari kudaitsira kuti ipapoyo munhu akamutarisa tisheti yenyakazara kukaka ndaibata chakupinzisai mukategori yemakava kasekera muchinotsvaga basa chaiko unogona kungonzi kuti supervise usina zvawakotanga kana kuita
the top or the topest prize yeMercedes Benz ikoko ndoyandibuda vanhu vachisvika kudai so achisvika masales rep akatanga kuti iye but akanga apiwa heti manje kuti kana uchinge waiwana motikari kumbira kuona manager anongosvika kuratidza heti anondiziva nokuda kweheti vanhu masales rep pavakamuona vakati wanga uyu apa ari kutoti paindodatsvaga bhenzi inodhura kudarika dzimwe ndobva vamuiginowa ndobva paita one akamatenda svika ndokubatsira iye svika ndandikuda kutsvaga bhenzi pamusoro kuti ndikuda kutenga bhenzi abva amutarisa akati you never know ukaona bofu richidai pane zvarakadii pane zvarakatsika ndokuita zvese maprocedures achona ese kusvika anomuratidza anosvisa kuna manager asvika kuna manager zvikanzi ndatumwa neheti izvi manager ndokuzvirealiza kuti hana yake ndokurova kuti inga munhu mukuru zvitokwadi mupei bhenzi shamwari rega ndikuudze kuti kunyange dai usakadati ngopfekawo zvakanaka zvishoma zvauinazvo izvozvo usatye kuenda each and every fame yauda kupinda chikonzero une heti yamukuru yawakabata kana wasvika ikoko akazi usagumire kumasales rep nyaya yako iperere kumasales rep demand to see the manager yei kana vanhu vanotsvaga basa vachigumira pagedhe zvanzi basa apa tawana pagedhe chaipo ndopa pakatonyorwa kunzi no work tsvaga kunoona mane mukuru wai une heti yedivine favor kana waenda kuna manager iwe unitse heti wa unonzwa hana yake ichitanga kuenda kune kuti wanga uchida ripi racho basa uyu munhu akazomhanyirwa kuti pane dzidzi bhenzi dzacho nedzisi ndeipi yawada rega ndikutaurire nditi muridzi weheti akaita ona munhu waakatuma even his choice rega ndikudze kuti you are so honored by God zvokuti when God has given us the power to make decisions vachizira kuti as long as you produce the name of Jesus zvinoita chete shamwari chingobva mukuzvitarisira pasi chingopfekana nemanager matching each and every firm that you want to go in wokuridza heti ranga kungosazamuriro kukuru kunzi advert yakatoexpire imbotsvaka manager imbotsvaka manager zvino nyaya yangu ndiri kufamba nenyaya yangu patiri kupfuurira mberi kana ari nyaya yefevha haikwanise kuti ipfuurire mberi pasina comparison musavhunduke kunzi taenda kuinterview tiri vanhu 15 nokuti munyatsotoreka chero ndimiwo akati aende kunopresenta nyaya yake manager chiti ndainterviewa munhu wandiye wandatora munoramba zvozi hapana enough competition saka musatye competition but one thing for sure is tinobudirira because we have the divine favor dai Esther akanga asina kukombewa nevamwe vasikana runako rwake kanakiro kake akaioneka rega ndikuudze kuti kunyanya nemi mhai kuzorohwa kwamangaitwa nababa makatombokombeiwawo nevamwe vasikana kudzimara vati uyu ane problem yezvakati uyu ane problem yezvakati but pavari vese uyu ndiye wandada kunobvisira mari hakuna kusina comparison usatye competition ndo inoratidza kuti unyatsobuda dzinde pauri amen but ndinofara nemusikana anonzi Esther anonzi apinda pachigaro cheukwini akabatsirwa navamiki vake vainzi Mordecai zvichireva kuti Mordecai ushered Esther into the palace ndati ndichitarisawo nyaya iyi hakuna asina Mordecai wake mupenzi maanozongana navo kuno South Africa kumapasipoti chaifana akatokubatsire pabhodha chakuna musati mboziva kuti kunodhindirwa kupi makatobvunzwa naimi tinonanga ndine kupi kana ari Esther akanzwisisa kuti ndipinde mupalasi ndina Mordecai akandibatsira vadikanyama ndambokudzai kuti tiri kujamba jamba we are ready for our blessings but kana taropafadzwa vakuru vakati kumusha kwedu kubva taimboverenga mabhuku pane bhuku raidziziva kwawakabva kana waropafadzwa una kuropafadzira mudanira apa don't despise
kumba kwangu handini munhu zvodziko tete wedha tete pamini pamusisi wati as long as ari munhu no kumba kwangu asi ari kungangama kuti wazororwa zvaariyaya iva vana tete vana bamunini vanani ndo vakanga vari modhekai wake shamwari hakuna munhu asina modhekai amai kana mave muva imomo zvidzivai kuti kuna amwene uku kuna modhekai akakuberekerai murume regai kuti kana manakirwa nenanhozi kuna musouth africa toguta varashireko mama vacho havazive kunenanetsa munosouth africa kana ndinezovanza takatira zvimwe wakangana ese wagarikaka wakuchibhara 4 uchiti rimwe gumbo mupfu rimwe majarini handina chandinoshaya shamwari kuna modhekai akakubatsira kuti uve zvauri chero ukaguta sei usakanga nevabereki chero ukaguta sei usakanga nehama dzako mati varivabosman vanga vakakudzera ini zvavanakunejumainatmandasinotivafiksekuvazvinext vakadheti munokuita zveutano vandikavasekera next time vanoene vana vavo futi saka ndasaunomukuda zvizivi shamwari chenjerera kweese chenjerera nokuti chigaro chakatombogarwawo navhashiti shamwari chenjerera don't despise the blessings of God kana tapiwa zvisi zvokudadira nazvo vamwe ravarika modhekai rangarira akakubatsira kuti usvike pauri ipapo dai asiri modhekai usina kaizvozvisoma chai yakanga yashota neka5000 tobva modhekai akubatsira kuti ikwane izvozvo ari kukumbira kuti ndachikumbira unaomba ndachikumbira kumhanya musi wethursday pane title program mota yangu here yave overdue for service saka kana muchida takaimatsvaga 7000 yekuti ndisevhise esta wakuti kana wofamba uchipachurira vamwe madhaka woita kuvhura nepawindows munoenda sesaidi sori kungotichedenanzi kusvika kufreedom ndiri kugumira shoprite rangarira kwavakabva wakuti kana vanhu vachipinda motikari utongwati mire ndipe zembera kunoendarisa pepo because masiti angu angazosvika zvakanaka kaizvi esta rangarira kuti motikari yayo one day pane painopocha apa uri munhu womudzimai kana kuti uri wega usiku uri kuda kutsa jeki uri kuda kutora ugo shamwari unozodadirwako rega ndikudze kuti everything chinowanika pano panyika chiri temporal what is permanent is from God saka whatever you get usadadire umwe nokuda kwezvauinazvo chero ingave mari chaiyo ndaimbotaura nyaya imwe yakaitika the true story yakaitika kuzimbabwe mazeze kunetsa kwezvinhu mai guru namainini paita mai guru vanowana kudarika mainini mai guru vane pandire yakazara nezvinhu mainini vamira bhazi vachibva kwavari kubva kumhondoro ndokubva vauya zvikanzi mainini umati kunge hakuna chinhu okay pindai pandrika nechekuseri and kunatengai mazvuva paketi reshuga riri kuno seri kwacho neko kune chipaketizo chiripo cheshuga ichocho 2 kg chakambozangana salt neshuga but zvinokubatsira at least mobikira vana porridge munongonobikira vana porridge zvakangotizanganei but anyway muchenderi musemanyatsodzosera mafuta anogara panzvimbo yavo make sure kuti mafuta musadisturb anything because mamaid angu anositadza kuziva kuti zvakarongedzerwa pai vari kupiwa shuga yakasangana nesalt naesta akagara ari tii ari mupalasi zvese zvakamunakira shamwari kana waropafadzwa rega kukanganwa vavo zvizive kuti upenyu hunenge bhora pinigutva zvinenge zvatsva ava mai vakaenda nesauti neshuga ndinotenda vakanosvika vakachena vakarangarira mazariro akaita bandiri yamaiguru vakafunga kuti shuga ndatotokadzakana nesauti vakachema vakati dai mwari vandirakarira akati mwari muri mwari vanonzwa akati mwari muri mwari vanorangarira akati muri jehovha jaire akati mwari munosimudza maronge kubva muguruva akati mwari tiitireiwo fevha ngaindinyoruro kubva kuno kumhondoro fevha ngaindivigirewo shuga kubva kuno kumhondoro
ngamuudze vamupe BMW, vamupe Toyota Fortune. Makwana unozonyara makuda kuenda kumusha kusingapinde chidiki makuda yake ihombeya. Saka itira mumwe wako zvakanaka, nekuti kugara paakatoita mubheji papa pane fevha yakatomuvhagonyora kuZimbabwe kwaakanga ari. Vamwe tinozwa kuti passport chaita hatisina, asi fevha yakatiudza kuno. Saka usateerera kudari pedyo newe ari highly favored. Namwana anogona kukuudzira different testimony yaunotya nayo. Usakangamwe Esther, usakangamwe Esther. Kunaka zvanaka hazvo, asi usakangamwe. Chero zvikanaka sei Esther, chero ukawana inonzi a dream come true, job rawanga uchinamatira ine mari inotyisa yokuti chegumi chako chinoenda nechabhadhara vanhu 5 pachechi. Shamwari usakangamwe kuti zvakabvepi, nokuti zvese zvinowanika panopanika zviri temporal. Nhasi uri employed, mangwana unogona kuzoruka warova futi. Saka usakangamwe. Amen. Modhekai aiva ine ministry yake muupenyu hwaEsther. Zvino dzine shoko raMwari chekutanga, Modhekai akati ari pasuo ndokunzwa vanhu vaiplana kuda kunouraya mambo. Ari kuda kunourayiwa murume waEsther, nekumwe kutaura munana waEsther, because Esther daibvunzwa kuti Mwari vakanyanya kuitira, kunge Mwari vakandiitira zvinoshamisa. Ndaimherera kufunga pandiri mutorwa uno, but Mwari kundiita here queen, kundipa murume mambo. So king was the miracle of Esther. But pakaita vaive vari pasuo vaiplana kuti hane tinouraya munana waEsther. Pane ari kundinzwa? Nekuda kwekuti Esther akagona kukipa line of communication naModhekai, Modhekai akarwadziwa kuti hazvigone kuti munana waEsther ufe so early. It was soon after Esther achangopinda mumambo, achangonzi queen. Apa ugaro hweuqueen hwaizonyanya kushanda kana king vachivasiku. But Modhekai akarwadziwa kuti hazvigone kuti king afe. Ndopaanonoripota kusvika vakanga varongera mambo varivo vafa. Rega ndikuudze shamwari, pane hondo, pane vanhu, pane mweya, pane zvinhu zvinoda kuuraya munana wako. Uchakuupinda mauri uri pakati pekutaura testimony yekuti mfunge Mwari akandiitira zvakanaka ndakawana basi. Unokonzwa kuti taintroduce new system pakambani panapa, tareduce macontracts from 1 year apa ma3 months. Chaitika chii? Pane varangana kuti handei tinouraya munana waEsther. Uri pakati pekufara kuti Mwari vakaita zvedu, makatiitawo kuti ndinobvisirwa mari. Chaakuneta manje imari yekuti muchato uchivepo. Chaitika chii? Pane hondo iri kuda kuzouraya munana wako. But rega ndikuudze Esther, as long as uine good communication naModhekai, hakuna chinoitika. Tinodaidzira kuti mucheri wegomba ndiye ngaaruye mariri. Vaive vakaplana kuti munana waEsther ufe, wakaita return back to sender, ndivo vakazofira variko kugedhe ikoko. Rega ndikuudze kuti hazvisi zvose zvatichatendera kuti zvisange zvasvika pauri tozozviuraya. Hatisi kutendera kuti utange madziko basa tozotanga kurwisana nemadziko nehurope. Kune zvimwe zviri kuperera kugedhe. Masipatara tiri kudhikireya nezita raJesu madhimoni ehurope. Maakauya kuda kuzoparadza munana wangu. Gumirai kugedhe ikoko. Rega nditaure ndichiti mishonga inobatsira, but kune imwe ndingoexpire isina kushanda. Ndiri kunyebaira gwinya inenge ine lifespan yayo, is valid for 2 years, but 2 years inongopera ichingorimo musherefu, ichingopukutwa every day, ichipukutwa kubva kuchivharo kusvika kopesera kusvika yakuzonzi mishonga iyi yakaexpire, ichingobva imomo mubhindi straight. Shamwari hatisi kumbomirira kuti gore rinotange utange mafinances ako asunga kuti uzoona kuti munana waMwari urimo. Tiri kudhikireya kuti zvazvakarongedzwa musherefu yaSatani kuti gore rino chakati chaitika kwaari. Tiri kudhikireya kuti zviri kuexpire zviri imomo, zvinobviswa zvikwama izvozvo musherefu zvichinokana panze, zvinobviswa zvidhonga zvanga zvatumirwa zvichinokana panze. Tiri kudhikireya kuti ngazviexpire zvise
tarisai kamone vana vaIsraeri vachibuda. Farao vakarwadza kuti kubuda kwechokwadi ndoda kuvatevera ndinoona kuti havatini handivabatei. Ndikandikudze kuti Mwarika kuitira kuti munana wako unyatsooneka havagoti kana vakuropafadza kubva mukusumudza kugarisa mudenga kudai unoramba uri muvanhu imomo munosvikirika imomo vana Farao vachibata ndobata chete. Anosvikepi ndobata chete bati havasi kuziva kuti pane kamukaha toitwa naMwari. Shoko raMwari rinoti vakanga vari pedyo nepedyo vana vaIsraeri nehondo yaFarao, asi zvaitika ndezvekuti kuvana vaIsraeri kwainge kuri nechiedza, kuhondo yaFarao kuine rima. Tiri kudhikireya rima pakati pako nevavengi vako, whether munogarisana mese kana munoshanda mese, kana makaberekwa mese kana kuti makaoneka kupi handizine, asi tiri kudhikireya rima kuteritori yavo worst kwavo kune chiedza. Mwari havasi kugokubvisa muteritori yevavengi. Ndosaka Dhavhidhi akati munondigadzirira tafura pamberi pavavengi varipo. Asi hachimirire vatange vashanyirwe aiwa kwete, inotodyiwa varipo. Rega ndikuudze kuti Mwari vachakuitira zvikuru vaifunga kuti hazviitike varipo. Ndati zviri kuzoitwa muno muPretoria vaibhecha kuti hazviitike varipo. Vachingoti ndinobanda chete. Farao kwaari zvaaifunga kuti zvikunoita wadhei chete vana vaIsraeri ndenge ndavabata, bati haana kulima. Rega ndikuudze kuti shamwari ane divine favor abatike. Rega ndikuudze kuti ane divine favor anobatirwa nenature chaiyo kushanda. Rega ndikuudze kuti havana kuziva vana vaFarao ava, havana kuziva vana Farao kuti vana vaIsraeri vaifamba nenonzi divine favor. Vakati tinovabata chete. Vana vaIsraeri vakati ana Farao please gara ikoko, tiri kupfuura nemurwisi mungamugone. Zvikanzi iwe wakafera fomfo. Ndiona tunozvigona inini ndinedhigiri chizvitatu ndokutevera nemumvura nemumvura. Mvura ikati tiri kupiko vane fevha havatevereke. Bhaibheri rinondokudzooredzanisa gore rino tiri kudhikireya kuti even the nature is going to help you paunenge uchifamba mudivine favor. Kunyange nevaifungidzira kuti zvawakaita vanokwanisa kuzviita, rega ndikuudze kuti havasi kuzokwanisa nekuti nature haisi kuzovatendera. Amen. Satani akaya kuzovakura nekuparadza, ndo basa rake. Ndichinopedzisira kunyaya yangu kwandaverengesa kuno kuna Esteri. Hondo yakaona kuti yatadza kudhistroya murume waEsther, yakafunga kuti this time chirega tinoparadza riri dzinza rese. Ndo patinoudzwa kuti Hamani abhohwana naModhekai pagedhe pavo ipapo, hazvinei naEsther hazvo. Vabhoekana ndobva aisa chirevo, but haana kuziva kuti chirevo chaiva kuisa ichi. Paaichireva aingotarisa Hamani achiti Hamani anogara pagedhe kana Hamani asati akambomona achimhoresana nomunhu, chero kana hapana kana chainacho ndikasatomubatsira ndini hapana chainacho. But haana kuziva kuti Modhekai, Hamani haana kuziva kuti Modhekai waari kudadira uyu ndiye nyakuchengeta mukadzi wamambo. Zvikanzi akatarisa Hamani akatarisa Modhekai akati the best way is kuti rega nditsvake kuti iyeyu nerudzi rake rese gari pake. Bhaibheri muna Esther chapter 3 pavhesi ya 13 ndobva yatotaura ichiti ndokubva kwatonyorwa mati Hamani ndokuenda kunoofa mambo kuwedzera 10 pazana. Ndofunga nguva yake kwapine varombo, kwapine nherera neshirikadzi, kwave kuine vane manidzi, but haana kumbofunga ivavo. Akaenda akanongofa mambo. Ndikukumbira kuti Modhekai nerudzi rwake vaparare. Mambo kana muchida ndokupai mari inokwana kuita 10,000, but tinoda kuti tisete limit yekuti vanhu ava vanofanira kunge vaparara by 7 March of the following year. That was the limit yakasetwa. But chisina kuzikanwa naHamani ndechekuti paari kuti rudzi rwaJudha ari kutarisa Modhekai chete. Haana kuziva kuti Modhekai ari directly linked kuna Esther. Kwatazoverengesa ndopanonzi Hamani anzwa nyaya, Modhekai anzwa nyaya yekuti Hamani arova kuti avaparadzi, hazvina kumubata mushi. Ndokubva adzokera pamapasuo ramambo, ndokubva abvarura nguo. Nyaya nokusvika kuna Esther kuti
amaiti hama yenye bamire vari pagedha but chikurodza ndechekuti akabvarira hembe havana zvokupfeka. Esther ndokufunga kuti ende zvabamire izvo zvevatanga tore hembe idzi ndemunovapa bamire ndokusvika ndokuti watichi ini naisi ndikuona ndakashama kudai kunye kutashaya hembe dziripo asi paita nemiti yasetwa inoinvolva upenyu hwavo. Anoti dzokerai nehembe dzenyu nokuti hazvingandidetsere kuti ndipfeke hembe dzakanaka asi ini ndichizoparara. Vadikana hama mwaka uno hatisi kuzonyararidzwa, tiri kutsvaka mana emakristu anoramba kunyararidzwa. Bartolomeyo anoti anzwa kuti Jesu ari kupfuura apa anotanga kudaidzira vakanga vaine meso ndoanenya kutanga kutaurisa kuti aiwa Bartolomeyo muchero ndiwewo apa wakagara kwauri kuno ende hembe dzawakapfeka Jesu havambofi vakakunzwa. Bati Bartolomeyo anoti handinyararidzwe nevane maziso ndinoramba ndichidada gore rino tiri papush until something happened. Tiri kuramba kunyararidzwa zvati tisati tazvibata. Shamwari ramba uchidada kudenga kuna Mwari anonzwa. Rambai muchidada amai kudenga kuna Mwari anonzwa. Modhekai anoti handinyararidzwe nenyaya ndiri kugedhe kusvika nyaya yangu yasvika kuna mambo. Ndopanodzokera vomunza Esther zvizhinji tinozviziva. Ndopaanodaidzira kuti ngatitsanyei. Anoti inini nevasikana vangu tichapindawo muchirongwa chimwe chete. Panyaya yekufamba nevasikana pakandiitira zvakanaka kuti kana iri nhau yekunamata inotoda unity. Kana tobuda vadikana amagore rino ngatibudei tose nokuti akazviziva kuti ndikangotsanya ndiri ndega saEsther pano vanosumuka nokuda kutsanya vasiri munyaya yacho voenda kunosvitsa nyaya kuna Hamani nguva isati yafanira. Shamwari rega ndikuudze kuti kana wonamata hakuna munhu anogara mbamba pano kudza ndopinda Johani Masowe moti every Sunday yakuenda kuJohani Masowe uri kuya kuAFM. Kana wotsanya iwe nevasikana vako vose ngatitendei muchinhu chimwe chete. Kana tonamata ngatinamatei Mwari umwe chete. Haisi nyaya yekuti baba vanoenda mushonga wavo imi ngaimoya nemunamato wenyu. Musikana wabasa waenenga nemvura dzake dzekumapostori kabanga mushonga kabanga mvura yemapostori kabanga munamato achaziva kuti chakanyatsotiponesa chaimo munomu chii ndaba baba vaende mushonga musikana akaenda mvura yemapostori imi ndakaisawo kapure. Hatisi kutemba nekapureya rwendo runo pachalenji yenyu. Kana tonamata ngazvizikanwa kuti breakthrough yedu yabva kuna Mwari. Hakuna mushonga une simba rokukupukunyutsai, hakuna jiraneredzo rine simba rokukupukunyutsai, hakuna kunyanya mvura dzemapostori. Tinotemba naMwari. Mwari vedu havaenzaniswa nechimwe chinhu. Mwari vedu havaenzaniswa kunyangwe nechimwe chinhu. Kana vororoka savanorova vari vega. Esther anoti ine vasikana vangu tichapinda panyaya iyi. Ndichinopedzisa nyaya yangu ndiri kuda kuti muzvizive. Esther apedza kunamata ndataura nyaya yedivine favor. Zvino ndine shoko raMwari. Esther kuti azonzi queen akawana favor pamberi pamambo zvichireva kuti akanga ine favor yebeauty contest. But Esther anozviziva kuti rwendo runo haisi favor yebeauty contest iri kudikanwa. Ndinotofanira kunotsvaka nyasha kuti ndikwanise kunotsvaka imwe favor yekuti mambo pavanomuona vanditambanudzire tsvimbo. Ndosaka chiti patinosangana nemasituations ukationa tonamata hazvisi kureva kuti tapererwa. Tiri kuziva kuti Mwari vanotirwira but tiri kutsvaka favor yekutambanudzwa kwetsvimbo.
nje inotaura ichiti the golden scepter. Ukaiverenga shoko raMwari rinogara rorudzi rwaJudha rinonzi tsvimbo iyi haitongozoti kwauri weJudha. Isusu tiri neauthority nokuda kwaJesu ari matiri. Kana tauya kuno ndokunowanikwa favor. Basa renu baba munoriwanira muno. Why ndokunotambanudzwa tsvimbo? Marriage yenyama inotanga kunaka ichiri muno. Why ndiko kwamatambanudzirwa tsvimbo? But zvaisava nyore kuti Esta atambanudzirwe tsvimbo. Zvaisava obvious kuti mambo vachatambanudza tsvimbo. Ndinofara nestatement inotaurwa naEsta akuenda. Anoti ndinyengetererei. I have decided that I am going. If I perish, I perish. Tiri kutsvaka vanhu vari ready kuti kana ndichira kuparara ndinoparara. But it's better to die going forward than to remain here. Kusvika rino upenyu hwenyu hwakanaro. Tiri kutsvaka kuti mungoti enough is enough. Hazvitenderwe nemutupo nemutemo. But I'm pushing beyond the limit. Ende kana tiri kutaura nyaya yepushing, unenge uchiti if I perish, I perish. But handisi kuzoramba ndakagara. Vadikani hama masikati ano. Mwari vekudenga vachitiitira zvakanaka. Rega nditi Esta paanga ari muprayer room aiva ari mupreparation time. Izvozvi panotanga kuparidza vhangeri. It was a preparation time. You are getting ready for your miracle. Mwari vanoshanda nevanhu vari ready kupinda preparation time. Zvaitona Mozisi kuti atange ambonofudza makwai kuti aprepeiwe naMwari azokwanisa kudhilivha vanhu. Zvaitona Dhavhidhi kuti anga ari kumakwai achimboita siki neshumba achiri yo shumba ndinoibata asi ndinenge andikurira. Aiwai anga ari papreparation time. Zviri kuita kunge zvanoroka mama. It's not yet too late, but God is preparing you. Zviri kuita kunge zvanoroka baba, but never give up. The divine favor is upon you. It's only that God is preparing you for something great. Hamugone kuzvisvika kana kusina preparation. Rega nditaure ndichiti ndagotaura ndikati hakuna asingaine favor. Masikati ano favor yaMwari iri kuzoburuka. Buruka enda nefavor kumba kwako. Enda ine favor mama. Chinoita kuti mugare muchitumana nababa inyaya yokuti murume haasi kuiona favor. We need the divine favor today. Rega ndimuudze kuti nguva yaMwari inokwana. I'm here to declare it. Kuti nguva yaMwari yatokwana. Today is your day. I'm talking to someone. I might not be talking to everybody, but I know that I'm talking to someone. Today is your day. Your time has come. Your season has come. Nguva yaMwari inokwana chete. Amai makore mazhinji vauya muno muSouth mukafunga kuti hamuchagona kuti hamakashanda basa renyu. But I'm declaring it today. Today is your day. Ndiri kuda kuti utenderane neni. Chimbokurira kwachine background yako. Izvozvi mwachiri kungofunga kuti ndakajamba bhodha. Shamwari wakatojamba zvakatopfuura. Hauchagoni kunijambanura futi kuti ndinadzokera unojamba zvakare kundidzokera chidzokera kuZimbabwe kuti panodzoka ndisanzi ndiri bhodha jamba. I cannot change my past, but I can only face my future. I cannot change my past, but I can only face my future. God is time is now. Mwari vanoshanda nezvinhu zvanhasi. Tiri kuramba nyaya yegore rinouya nenguva ino. Tiri kutaura zvazvino. God's timing is now. Chaidiwa naEsta akanga asingatsvake kuti mambo vati handichazoburitsa tsvimbo yangu kuswera mangwana. Aida kuti pandinongoona mambo ndichimuona mambo ndiri kutsvaga kuti
chete. As I'm declaring it right now. Zvaimboda tsvimbo chete. Tsvimbo yayiwanikwa kunzira. Tsvimbo